ndokuchingamdzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose konai pastor. Mufaro wangu kuti tiri kusangana mazuva ose tichibatsirana kupindura mibvunzo yatogononge tiinayo inowanikwa mukati meBhaibheri. Ngatisaregedze kuramba tichitumira mibvunzo, ngatisatya kutumira mibvunzo, ngatisanyare kutumira mibvunzo. Hakuna unonzi uyu mubvunzo muduku kana kuti uyu ndo wakakosha kana kuti uyu hauna kukosha. As long as it's your question, then it is important. Feel free to send it through to us. Nguva ichitendera tinowana nguva yekutarisa mubvunzo wenyu. Tichakupindura mubvunzo wakabvunzwa noumwe pano une chekuita nedoro nekumwiwa kwaro. Unotiwo, konai pastor, Proverbs 31 verse 6 to 7 and 1 Timothy 5 verse 23 INOREVEI. Proverbs 31 verse 6 and 7, then 1 Timothy 5 verse 23 and INOREVEI. Regaiti ndipana Proverbs first, tozopedzisira na Timothy. Proverbs 31 verse 6 and 7. Inotio, give strong drink unto him that is ready to perish, and wine unto those that are of a heavy heart. Let them drink and forget their poverty and remember their misery no more. All right, let me start from verse 4. It is not for kings, O Lemuel, it is not for kings to drink wine, nor for princes strong drink. Verse 5. Lest they drink and forget the law and pervert the judgment of any of the afflicted. Give strong drink to him who is ready to perish. Saka this verse is not out of context. Yatanga ichita zvina kunaka kuti madzimambo nemachinda vatore zvinokora kana zvinobata, because they will drink and forget the law, number 1, and they will pervert judgment, number 2. Saka already tatodzwa kuti kutora zvinokora kana zvinobata zvinoita kuti munhu akanganwe murayiro waMwari, even murayiro wepanyika. Saka kutora zvinokora nezvinobata zvinokupinza munjodzi, because ukaona wakanganwa murayiro wakutonopinda mudisaster. Uchidrive mota ukakanganwa murayiro kuti you give way to cars from your right, kune nyika dzine vanhu vanodrivera kuleft, wakutonokonzeresa. Ukakanganwa murayiro kuti kuba kwakaipa, wakutonokonzeresa. Ukakanganwa murayiro kuti you shall not kill, wakutonokonzeresa. But zviri kunzi usamwa doro, because kumwa doro, kubatwa kunoita kuti ukanganwe murayiro. Zvikanzi uyo zvakare you pervert judgment. Hausisiri munhu anogona kujaja zviri just and equal and fair. Decisions awakunomeka haasiri decisions ari sober. You are going to make blunders. Ndo zvaratanga richita. Asi kana mada kupa doro, give it to him who is perishing. Ada hake zvekuparara, anzi auyo musiyei amwe. Anoti anokanganwa nhamo dzake nekushungurudzika kwake. They will forget their poverty and they will forget their misery. Now, kana dai kuri kunzi kumwa doro kunoita kuti nhamo yako nemisery zvikanganike eternally and permanently, then you will say yes, this is what Solomon meant. But zviri pachena kuti wangopedza kumwa in an hour or two wasobhazve nhamo dzadzo, kumwa hakupedzi nhamo. Saka this is Solomon who was being sarcastic. Atanga anyatsoleya ground kuti hazvina kunaka kuti mumwe doro, because rinokuita kuti mukanganwe murayiro, rinokuita kuti mupevhete justice. But ari kuda zvekuparara, musiyei amwe akanganwe nhamo dzake. That's being sarcastic. Ndo inonzi dzvetu kana kuti nhemera muvhu, kana taakutaura muchishona inonzi nhemera muvhu. Munhu anoita kunge ari kukusekerera but ari kukucheka nepasi apa. Saka Solomon anoita sekunge akupai license yekumwa but ari kukucheka nepasi apa, ari kukuseka izvakaipa. Kuti aakuda zvekuparara, musiyei amwe, because anofunga kuti nhamo dzake dzinobva dzapera. Hakuna doro rinopedza nhamo nekutambudzika kwepfungwa, because kana wangosoba chete nhamo inenge yakangokumirira. Nhamo haiendi because wamwa doro. Saka iyi sarcasm. You can't take this text as if it's advice coming from Solomon kuti imwai mukanganwe nhamo. That's being sarcastic. Tese tinoziziva kuti kumwa hakupedzi nhamo, kunongoita temporary paunenge wakabatwa pfungwa usazivi zvauri kuita, but kana chinodhaka chapera nhamo inenge yakangokumirira zvakare. Otherwise advice iri kuti vanomwa they pervert justice, vanomwa vanokanganwa murayiro. Saka regai tiende pana 1 Timothy chapter 5 verse 23. This one we just want to read it. It's so plain as it. Haina zvimwe zvakambovanzika verse iyoyi. 1 Timothy 5 verse 23. Drink no longer water. Ndi Paul akunyorera Timothy. Drink no longer water, but use a little wine for your stomach's sake and thine own infirmities. Zviri pachena kuti Timothy aiva neproblem yemudumbu mairwadza. Saka akambotanga achiita inonzi water therapy yekumwa mvura kuti arape problem. But ndofunga yanga yatora nguva pasina chachinja. Saka Paul akuti chimbomira kungomwa mvura chete, but use also a little wine
And we all know that most, if not all, of the drugs that notora kuchipatara, those are the drugs, zine certain levels of alcohol content. Shoga yatinomwa ende munoverenga mabhodhoro acho. Even yamunopatu vana kwenyu tucheche vana coffee syrup vane some alcohol content. Take also a little wine. Kureva kuti as long as that wine is being used for medicinal purposes, not as food, kana kuti sekungomwawo isiri purpose yekurapa, iyoyo inotenderwa. And it's little. Aisimbori kuti ungatomwe zvokuti uswera kuti herere. But munenge mine some little wine used for medicinal purposes. Ndokusaka mapiritsi uchigona kutora anotodhaka ukaamwa akawandisa kana kutokuuraya futi ukawanza. But a little indra nema quantities akaongororwa navana sazvivongo that you can take. No longer take water only. Saka kuona ma natural remedies aita sekunga aremerwa, you may want to go for the pharmaceutical medicine which may contain some drugs. Ndo zvirongoudzwa Timothy panapa. Haisi license yekumwa doro vanhu vachitandara makoti 7, 8, 9, 10 achidonha. Parikunzi for the sake of your stomach and other infirmities, take also a little wine. Ndo zvirikutaurwa naPaul panapa. Mwari atibatsire atikomborere. Amen.